hamumbofa makamuwana ndapedza zvangu. Koda hamumbofa makamuwana sarupati kana kavatongi hamugabi ndovanga nzarwa nemunhu kuti batwa tsvina kudari kuvabata tsvina titi mati aiwa varikwa azvimbovanzwa ini handimbo kana iye chaiva kareva kareva vana munangagwa akapinda apa ndinomurafura ini kana kuenda kuchitokisi ari prepared ndiko ivo vafanga se chokwadi chaindivaudza kuti maingei tiri kurwadzwa tsitsi tiri kurwadzika handimbozvitya kana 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 vadai vakarega mwana weda akafaika kwete kuputa mwana uda unoshira kunze kwenyika tiripo aiwaaiaaiaumende aiwa vakatirwadzisa vatirwadzisa chaivo vaneke sesu chaivo kwagushungu achida kwanga achichema patarwadzikana